magariro ishe wangu. Ivava vanjauya nawo. Pane nyoka iri pamusha penyu mimi. Pane nyoka iri pamusha penyu mimi. Ndiye madzimai awo. Yani? Madzimai vandakauya nawo ishe. Vane nyoka nebere. Vane nyoka nebere ishe. Vane nyoka nebere. Nezvitoma. Iri zambara rinokutemushe. Hazi topedzerera pano. Amen. Pane nyoka inorora nemi. Zvinondoikunda sei ishe ini tisina ku. Wotanga kuvaiwa. Ndizvo zviri kundishungurudza ishe. Muna kutaura mai? Dzataka ndina makore dzakufika munyika ino. Ndikazovakoka mai avo kuti ndibuye nayo. Dambudziko ragara riripo kunyange zvinapere. Ini kumusha kwandakaberekwa. Ndaiziva kuti ndaifanira kuti ndiite n'anga. Ini ndichifambo. Hai terere muzwe. Makatombozi mune mweya kana matonzi mune mweya. Ishiwa. Wangu ichokwadi ichocho. Ishiwa. Hapana mweya wa baba. Kana ndadzokera ishe ndinonogiwa kana. Daura ide zindakatera. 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 Ndamnogara mazi muri apa. Sumka yandi ya. Ndapa mazi mai. Inobuda msaka. Hawa inobuda msaka. Kingdom of Africa. Bufaroga. Hamba uya mwana. Daura